And we are live. Say. I just hope you guys can hear me. As Kunai, and we've got an issue, we've got a story that we want to talk about. So now that is, yeah, all right. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe and also click the notification bell icon so that you'll be notified every time I upload videos because we do that every day. Of course, we haven't been doing that every day like recently. Maybe I can say off late. I don't know where Rajan delivery machine, but we haven't been able to do that due to some few challenges that we've been facing. But equals know we are now back and we are going to be uploading videos every single day. So Jangamina say Zigo TV is here. I'm seeing Gladys Fortune, Fortunate Maresha, Ziri say. Okay, so I'm not going to spend a lot of time in Panaba. We are going to just do this 2 minutes, 3 minutes, or 10 minutes because I've got a situation yandinaizvi so yandakatomirirwa ndakatogarirwa ndapromisa ndandautombonzi chitombobva palive pacho chitoregedza kuti live yacho but ndangoti amanaka I'm very sorry I'm gonna have to do this tingobva tangoita kuti since ndandapromisa but it's not a good thing. So I'd like to have people who can join. This is the story that we're going to be talking about. Nyasha Moyo, say. Ngoma Thomas Chijanje, say. Oh, thank you so much, Nkoma, for coming through and coming to support. Arika, thank you so much. Thomas Chijanje is here. Cecilia Kanukamwe, say, Tafazwa Tafa. Fortunate Maresha. Okay, say, guys. Um, so, nyaya ndauchanezva nyaya yehama. Handisika? I think we've been having pane nyaya yanga ichiitika yaProphet Passion Java na hanzi munin'ina wavo here or something or mukoma wavo I don't know kuti ndiani ari kunzi Simba Rashe Java. And we also have Moses Lungu zviri sei hanzi haubatiki these days. What's going on? Yes, I've been working on something, guys, you know. I'm very sorry nekusabatika, but I'm back now and I'm happy and I'm so happy kuti I'm okay now. Because Natsunza Boga, if you didn't know, I wasn't feeling well and ndakatomborwara. So it was not that zoka. So that's why I'm like this. But I'm happy I'm back. Zabo. Right. So nyaya yandinotaura nezvayo inyaya yekuti there are some issues that zichitaura zvichinzi like ndachiona macomments handisika pane vamwe vanonzi Simba Rashe Java vainzi vakataura kuti pane issue yakaitika yekuti nini handisi kubatsirwa ndakasiyiwa kuSouth Africa chichichi handisika. So ndazomboona certain video yazoitwa futi naApostle B Java handisika vanga vachitaura nezvazvo as well vachitoti we are going to make sure kuti unouya kumba and all that stuff. So nyaya yacho chaiyo yandoda kuti ndingotaura nezvayo it's not necessarily nyaya yanaApostle Java kana nyaya yani kana kuti nyaya yani. We just want to talk about this issue yekubatsirana nehama kana kuti kubatsira hama dzako handisika. I hope my video iri kubuda zvakanaka isiri kunyanyoita maglitches because network yangu ndo iri kuzomboita richiita machallenges. Hanzi ndisataura nezvake. Livius Mapudzi, Alfred Mashinge, how are you? Uncle Chippers, Kalista Manyere, Melodia Mundombiro, Moses Lungu, Fortunate Maresha, Pauline Mataruse. Yes, Alfred Mashinge, seriously. Okay. Hanzi ndisataura nezvavo. Ukona kuzviitika apa? I don't know. Ndangoti tingotaurawo nezvenyaya iyi yatiri kuti what can we say or what do you think handisika about the issue, not necessarily like I said we are not discussing Prophet Passion Java or even Apostle B Java handisika. We are discussing in general because like I said nanchiona vanhu vanga vachitaura in the comments box vanga vachitaura issue yekuti hanzi zviri right here vamwe vanga vachita hanzi no pane dzimwe hama dzinonetsa dzinogona kungoita maproblems dzinogona kudai then vamwe vanga vachita no hama dzofanira kubatsirwa. And I believe kuti iwewe as an individual kwauri ikoko munhu ese ane hama dzake and sometimes we are not even millionaires handiti but iwewe unoona ngori kudiaspora uri kuwana mari kune imwe hama yako iri kumusha uko handitika like kumusha kana kwedu
kana kwamurehwa kana kuzumba kana kupi handisika inenge isitonyatsoita zvakanaka. What do you do? How do you handle hama idzodzo? And also some of the challenges dzinenge dzichiitika. So what I'm going to do to make sure that we are not going to spend a lot of time tichitaura, let me just put this link in the comments. Pane link yandiri kuisa in the comments box so that you can just click on that link so that you can join the conversation. I'm just hoping kuti network haindiitire zvairi kundiitira, because for the past few days I've been trying to do something and then network yangu yanga ichita machallenges. So I hope we are not going to have problems. Craig Marshall, how are you doing? Trevor Finderhouse, chibaba ndeipyu wandaiti Simba Java asiri kufanana sene. Okay. Cecilia Kangang. So I'm waiting for someone to come through into the studio so that we can add you. Totaura nezvenyaya iyoyi. I'm waiting for someone to come through. Asna Pauline Matauri say we are happy to see you. Zero.com, how are you doing? Thank you so much, guys, for coming through. We're not going to spend a lot of time here. I think it's just going to be 20 minutes and then we will be done. So if you want to come through, please make sure to apinda. Let me hear mkoma wangu anonzi Moses. Moses. Hello. Zviri sei mkuru mapinda? Zviri bo, zviri sei? Nice, Baba. What do you think about the issue to discuss about? Moza zvoitika hapana chinonetsa sehama. Hama ndo munhu anonetsa. Kana wakamboita mari, hama inonetsa. Ava vanhu vari kupindira paissue yawambotaura, tisingazotaura mazita kuti vana java issue yakaita seyo iyi inonetsera pakuti vachokwadi ndivo varidzi, kuti chinokonzera kuti ini ndine mari ndisabatsire uyu chii. Panenge pane imwe masini ari behind akakurisa maningi anondisabatsire, because chinoitika pahama yangu tingavengane nhasi asi pane chinhu chinonzi blood. Chinonzi blood yakarwadza kuti hama yangu iri kuitika zvakati, haukwanisi kuita ignore. But manje ukaona waita no blood kuti blood ngairwadze zvayo, pane zvinenge zvakatoitika, pane zvinenge zvichiitika zvakanyanya. Otherwise kuti ndizoita mari. Hello? Yes, ndiripo. Otherwise kuti ndizoita mari nini iye asina, pane zvaaitomboita zvandisina kuudza vanhu. All right. So can we say kuti all right. So can we say kuti it will be for the can we say kuti is it because pane zvinhu zvakaipa zvinenge zvichiitika, kana kuti you think kuti munhu ane mari ndiye anenge ane problem, kana kuti hama sometimes dzinogona dzine problem? Because zvinoitika ndamunzwa vamwe vanhu vanga vachitara macomments kuti pane dzimwe hama dzinotonetsa, like munhu iye anenge achitori neproblem iye wacho pachake, unoona vamwe vakatombomubatsira vakatombomuisira all kinds of things but munhu anenge asingashandiki naye, kana kuti taurai zvei etsa hama. Munhu ane mari anogara ari problem pose paari. Munhu ane mari chaanokonzera kuti aite problem, kana ini ndine mari wakandimhoresa ndakasazvinzwa, wakutondifambisa mbiri kuti handina kunaka, honzi ndine mari. So munhu iyeye anogona kubatsirwa asi haasi kubatsirwa kusvika pari kusvika ada kuti toshiyana hafu hafu, ndoti ati kuvanhu ndakanaka, chakaita hafu hafu ndanaka, ndaipa pashoma sei wandipa pashoma, waita magaramumba kana kuti waita something kuvanhu, waifanira kupa inini zvese because ndiri hama yako. So we are saying pane mamwe pekuti hama dzinoda kuita nge dzine essence of like sort of entitlement, kuti iwewe nekuda kwekuti une mari unofanira kunge uchibatsira inini not vatorwa. Yanga yabhaisa network yako. All right. I'm very sorry about that. Yeah, mukaona network yangu ikangobhaisa ramba ichitaura. Right, ndataura kuti hama chainonetsera kana ini ndaita zvinhu zvangu, vanofanira kutopindamo vese mupfuma yangu kuti wakasatipinza mukati tatovengana. So vanofanira kuti toita sheya zvandapa mumwe
asiri ukama undofanira kutaura nezvazvo kuti amupirei angafanira kupai nini. So vanhu mari vari muproblem, munhu ane mari ari muproblem. Saka chizoshandisa shone yekuti anzi kana wapa munhu neright left isaoni, wakazviita papublic zvokupa munhu vanhu vachiona wapinda bhizi. So uyo dzimwe hama dzinonetsa, asine maproblem. Kana ndakamupa anoipedzera mudoro dzoka chiti handisisina mangwana. So ndakamuti manje handikupe futi ndatopinda bhizi ndaa problem anoenda pasocial media. Ubatanga kuti nechikafu. Anoita anopa vanhu, anopa nhingi, anoita sei plus mari dzake ndedzemushonga. Bvunzai nini hama yacho. Kana iri hama yangu yadaro kuti ndemishonga vanhu vanotobhiliva kuti ndianoziva background, but pane zvaitika kuti azotanga kutaura izvozvo. Aiwa ndizvozvo. Aiwa, thank you so much Nkoma Moses for contributing. Aibo. Yes baba, rekaiti mwadza Nkoma Mates varipo. Ngoma wangu muri sei? Ndiri bonde. Nkoma Mates. Zviri sei baba? Wadi. Ndiri aiwa nice baba, nyaya yedu. Aiwa ndinofara. Nyaya ndikuinzwa. Unozwa network yangu iri kuneza. Ndokara ndichida kukubata hangu palive ka. Ndida kungokandawo hangu kana ma-comments kana ma-compliments. Waiziva? Alright. Because chirongwa chako ndochifarira kuti waiziva kati iwe kundai. Yeah, saka it's not unozwa wifi yangu inonesa. Saka sometimes inenge iri low. Sandomboedza but hapasi pese pandokwanisa kubata, but through ma-comments ndotokwanisa kutokupawo ma-compliments. Pane mamwe ma-discouragements anonge uchipiwa chichi neda kutokusimbisa, waiziva? Aiwa, thank you so much baba, thank you for the support. Imune muchitisimbisa baba. But panyaya iyi chandida kungokomenda, panyaya iyi yandida kungokomenda hangu kamera ndikuudze shamari, kana uchida kuita mari mari haiwanikwe nemunhu ane tsitsi. Kana uchida kuve fufa uri murombo ita mugood Samaritan. Vese vane mari vaive vane utsinye mufeso wangu, mera ndikuudze. Kwese kutambura kwauri kuita ikoko tasaona kuti une tsitsi, kunyanya tsitsi kwese kwauri kuita ikoko. Bosi pane pamwe imwe mari wakaseva unopedza une withdraw, wachemerwa nenhamo, waudzwa nehama kunzi ndikutambura so. Ukada kuchengeta mari dzese dzawaiwana iwe mupenyu usina kuchemerwa kwaunoita nehama kana nechii, angadai utori uchitotengawo zvaunokwanisa kuwana iwe mupenyu. Mira ndikuudze. I think something is happening to network yaMkoma Mates. Vari kuexplaina something. Network iri kukata but taurai zvenyu baba. Yeah, I think in network. But unoziva here kuti iwewe kudzinza kwenyu munhu anozikanza anobatsira dzinza rese ndiye anokwanisa achionekwa achitotambura kupfuura vamwe vese. Zvinoitika izvo. Even kana indisu takakura chiti hanzi pane vamwe vanhu vaigara kumusha, pane vaikura vachigara kumusha vachisvikira kuHarare kumba kwedu vachidzidza vachida sei, vakaambukira mumaoko medu. Ana baba vedu vanga vari mabhiriji, but asina nhasi baba vedu vari kutambura, but vanhu vakayambutsa vane zvavatonazvo zvinotonongedzera kunzi izvi. Ende havadzoki kuzombotiwo makadai. Vanodzoka kuzoita sei? Havachatoitide, vanenge vatonenedzerana baba vedu uroi. Wozarika nyaya dzehama dzakaoma zvokadi. Dzakaoma. So ivi munofungidzira kuti ndezvipi zvamunofungidzira? Munofungidzira kuti chokwadi
vanhu vanofanira kubatsira here hama kana kuti pane time yekuti munhu anofanira kungoti aiwa chamariyo kana ndikakupawo mari yekutenga kana kuti yekutanga kaproject ita izvozvo ukatadza zvikazvino zvavo inzwa unzwe muupenyu haukona kufungidzira kuti uchayambuka nekubatsirwa unonyeba. Inzwa unzwe kana wafunga zvokubatsira ifa uchibatsira, kana wafunga zvokuita zvako inzwa unzwe unogona kubatsirwa nemunhu ubva watoenda, but unogona kuita chipo chekuda kubatsira vanhu ende unofa uchibatsira vanhu chete. Usafunga kuti uchachinja, haumbochinji, unofa uchibatsira vanhu chete. mungurivesa mukuru nyaya yakaoma because zvinozvatika nyaya yekubatsira vanhu vakawanda ndogara ndichiona vachicomplaina vachichema kuti inini ndakazombobatsira nhengi ndakatomuitira zvakati munhu ndikatombomudai but munhu iyeka anenge akudaidzira kuti haisha udaita zita udaita mbiri neniwo zvinoitika izvo unoona kuti zvipo zvinosiyana unoona ende iwo haukona kubva watarisa kuti hanzi hechi nekuti uyu azodi iwo unogona kuedza kubatsira munin'ina wako chaicheka but unotoona zvesho kuti apa uri kutoedza uchatonono zvava nekuti iwo muri muchini nemunhu handiti uri kufamba nemunhu ka ari kuzova makumbo unomusiya ka hamusi mese because kana muchifambidzana munofanira kufambidzana ari kuenderana nepfungwa dzako here ko kana uchipa mufana mari yacho achisaridza nzira yausiri kuita iwe yausiri kuda iwewe iwe tina wakoma ne mari isusu handiti but havana kumbotirasa but takatozopedzisa tarealiza kuti no isusu tisu tisataziva zvatiri kuita isusu aubatsiri munhu ari confused iwe unonzwa hazvibatsiri kuwesta mari yako iyo mari unenge waishandira wonzi wokumbirwa nemufana wako unomubatsira but kana ane focus unobatsira munhu asina focus unoramba uchimubatsira kuita sei uramba uchingomupamba mari chete asina focus anotokundwa nemagetwits auri kutobatsira nokuti mufana unomuti imba song anotoimba utoburisa song inotoisumudza chaunga but mufana wako chaiye unomupa mari but hapana ari kungodhosora chete uramba uchingonzi hanzi nekuti yama yako chete ungomupa mari chete munhu asingafunge hazvinakidze ka sure at the end of the day nyaya yacho inenge yatoipa ka because zvinozvatika ipapa from the way ananchinzwa like considering issue yatangira nyaya iyi paroratidza kuti panenge pane maissues ekuti munhu anenge akabvirirwa kudhara achinzi ngatimupei but munhu anenge achizonguti apedza kupiwa anenge apiwawo ndoziva because zvinoitika kuti fanike uchinyatsoziva kuti mukoma wangu ane bhegi ene ndikangoti hallo ndikuda 20,000 mari inouya ndikangoti hallo ndikuda 10,000 mari inouya at the end of the day unopedza wangoti ukapiwa mari iya woenda kumabhebhi unorova mabhebhi fanike mari yanonge usina kushandira irwadzi woenda kumabhebhi uchidzoka uchidaiso but I'm not trying to say kuti ndo zvazvichiitika but I'm just saying kuti zvinoitika kuti pana vamwe vanhu vekuti vanenge vachiti unonge uchimupa mari anodzoka kwauri obva ada kutotanga project yehuku wotuda mari iyo bati 50,000 kana 20,000 kana 1,000 kana $500 kana $50 obva wamupa achipedza ipapo 3 days ari kubhawa odzoka futi Monday next week kuzvisese mukuru ndipewo $10 ndinoda obati aiwa wakashata unozosvika paunozoti aiwa wakachidaro uri munhu mukuru iwe sali munhu mukuru mwana mudiki atombori nani munhu mukuru unozosvika hazviiti zvinonetsa aiwa so plus unoona kuti chii sure I'm seeing uncle chippers vanenge unoona kuti chii mwana wamai vako unoziva kuti chii haungambomutunhidze siri unoziva kuti mutorwa anogona kutorana kambani yako iwe because anosvika kudzingwa basa but mwana wamai vako anogona kuita negligence dzimwe dzedziye dzekuti even akakuvhara kambani yese hauna maitiro unomuita but mutorwa unokwanisa kumusungisa kutaura iwe haudyi mari yangu zokumhanya iwe but mwana wamai vako anogona kuti ungandiite waiziva saka uchiona kana uine kambani haukwanisa kana kuimploya mwana wamai vako iwe unotora kana mumwe munhu mutorwa because mutorwa anoshanda nesimba
ine mozarichika there was a time yandakamboenda iri certain place papatori like mukatasa usually ukaenda pane dzimwe nzvimbo ida unotenga kana something kana zvinokwanisa kuoneka kuti uyu ndiye hama yemuridzi wekambani kana kuti ndiye hama yamanager kana hama yasomeone nemaitiro anenge achiita izvo zvokuti anenge achiti makastoma instead kuti makastoma anzi muri sei munoda chii tokubatsira ine makastoma anenge achitreatwa kutange unoda kukumbira zvinhu mahara unonza pane nguva dzekuti ini ndotomboti aiwaka ini handisi kuda kupiwa zvinhu mahara muno mukada kutenga kada kushandisa mari yangu handina uya kuzokumbira but vanhu vanokutreata kutange uda kukumbira zvinhu izvozvo mahara then ukanyatsotarisa unyatsona kuti pana one anga ari hama yemukuru wekambani ndo vana veproblem vanenge vachitokanganisira vanhu makambani ndakaona vanhu vakawanda vakaisa hama dzavo makambani avo zosvika pakutozoluza mari kana kuti kambani dzavo dzakatozosvika pakubroka nekuda kwekuti vakashandisa hama but unoona kuti chi handi topic inenge iri pakuti hanzi sei hanzi kana kuti passion handiona passion java sei asingabatsiri mufanho wake chichi handi ndo pane nyaya yacho kunzi hanzi sei achipleja mari kana kuti kuwatiwati achisiya mufanho wake ari kuwatiwati uku handiti andopabvira nyaya pacho ipapo ndo some of the questions that ndopabvira nyaya so isusu tazoya uchiti what do you think about kubatsira because I've been seeing some people hama dzinonetsa aiwa inzwaunzika unogona kunge uriwe wega wakaita se wakarezwa kubva mufamily yenyu uriwe wega nditi ende unoona kuti kwada kucheuka hama usimuke pane dzimwe hama dzinokudhonzera pasi futi unodziziva here saka think about it anoona kunge ari ega ane ndozvandikudza but haziri kuti handisi kuencourage vanhu kuti vengai hama. I'm not saying like that, but pane dzimwe hama shamari dzekuti ka hama mboko hama mboko chaidzo dzekuti kana ukadziunza ukadzisiya padheni soka unototrasa mutoro kumusiyira makeys kuti iwe uonaka sarapa ukasiya hama unosvika zvinhu zvese zviri upside down. But muehama yako chaiyo not yekumbobvunzirwa, but mumutoro unomusiya zvese unosvika zviri proper. Saka hama iri papi pacho, because chinonzi hama ka kubuildana, kudanana. Saka namakuti hanzi unotya hama yako iwe, saka ihama yako papi. Uti hama unoipa mari iwe, uti so ita so itanga business, hama ino misuse mari inospenda. Right, thank you, Baba. Thank you so much. Let's hear Oliver Oli wants to get through. Thank you, Baba. Thank you so much for support, Baba. Thank you. Right. Hey, Oliver Oli. I'm seeing Uncle Chipas manje. Ziri Bomuri seko mkuru. Nice Baba, sound yenyu mkaka mkuru wangu. Aiwa akasini kakanda isaka. Akasini kakaipa. Ndineshunge kawana kamira, ndichakawana sei. Ndukada kamira. Aiwa ndondo ndokawana. Anyway, ndanzwa uchitaura nyaya dzekuti kubatsira hama chichi. Waumana kubatsira hama it depends nekuti hama yacho yakamira sei. Ruzoni. Because dzimwe hama unoziva sezvabva mukutaurwa nemurume anga achitaura. Pane dzimwe hama dzekuti unobatsira munhu handiti. Uchipedza kubatsira munhu yeye ndiye anozokudrega down, uruzona. Which is very bad. Plus unobatsira munhu uchitarisa kuona kuti munhu urikubatsira ndiani uye akamira sei, unozona. Because tasaone ndonzo vanoitaura nyaya dzaJava uchitanzi Java asi kubatsira mukoma wake. Ukanyatsotarisa mulife yaJava, Java ane vanhu vakawanda vari kutoda batsira vemufamily make, but that guy akangosara ari one. There's a reason akasiyiwa ari one, unozvikuita. Haisinya kuti anzi Java asi unoda mubatsira, there is a reason yandozva kuti uyu ndiri kutongokanda mari mugumbo rengwena zvaangofanana, waiziva.
ndo nyaya inenge iripo mwana wamai. So kubatsira ka so kubatsira rega ndikudze mwana wamai. Sometimes kubatsira unotarisa munhu uri kubatsira kuti munhu ndi kubatsira akamira sei wobva wamubatsira. Because vamwe vanhu unogona kuvabatsira wobva kudrega down. Plus sometimes kutora munhu futi uchimisa mukambani yako zvabva mutaura nemurume abva panapa. Kana ari weukama anonetsa, anogona one kudzingira makastoma, two kudrega down business achizviti ndiri weukama. Saka it's better kuti ungogara ungotora hako timu rako rekunze ronzwa kuti vanoshanda nerespect pabasa. Waiziya? So inini zvangu ndinoti pane masituations mamwe anoda kubatsirwa hama, but as in general kungoti nekuti ndingarutambura saka rega ndimubatsire. Sometimes unotozobatsira munhu kwaona kuti ndiri kungotambisa mari denda ndatopa zvangu nhingi parodi atoita zvinoonekera than kuti ndipe munhu mari ndapedza wamupa mari obva anovhiringidza futi mangwana odzoka futi achida imwe mari ndobva ndanzi inini ndandibatsire vanhu. Uriona mafambiro ezvinoita. So ndo maitire zvinoita mwana wamai. Sometimes I'm very sorry kuti screen yangu kamera yangu iri pasi but screen yangu iri mudenga saka kuti ndikuone ndinyazoenda kuti ndinofanira kunge ndakatarisa mudenga waiza. No problem baba. Mozanika, thank you so much for contributing baba. Ndachikumbirawo ka usati wandibvisa palive ndachikumbirawo kaungondindosawo ndokunga ndakambokuisira message nenyaya dzemabhiti chichi ndogadzira mabhiti kana pane pamaartist anenge achingodawo chichi wongowatipira kuti tiri pano ndiri reliable pamangoma. Alright, munorora mangoma type ipi, mazim dance here, hip hop here kana tichero? No, mostly ndoita afro beats netype yemusic ana japreza yeah, then ne hip hop. Alright. Kuzim danzo handiri kushoma handisi kuzim danzo sterek. Alright. Asi muri kupi mimi? Yes, ndiri Cape Town. Aiwa boss wekuti mukuru aiwa tinokutendai ndonga muchambotorerawo wani kabhiti kedu oke panapa kengoto waiziya. Aiwa tinorova tuma backgrounds tokurovera haisinya tuma soundtrack hayo haisinya torova. Otherwise peace. Aiwa bo baba, thank you so much baba, thank you. Thank you so much. Alright, ndonyaya iri kuitika. Sorry guys about nyaya yesound yangu. But I really want to thank Nkoma Oli for contributing, and I'm also apologizing to you guys nenyaya sound. So we are going to be closing very soon because 30 minutes there we have to do this in 30 minutes. So I'm just gonna read some of the comments. I'm seeing Bananons Jafazo are in the comments box, but I'm not seeing you. I just want to have connected, so it looks like you haven't connected. So let's look at some of the comments. Hanzi na mwana wamwari hama pamberi vatorwa mashure tanga wabatsira vari pedyo newe before you go outside. And I'm seeing Pauline is saying munhu kana uchibatsira kazhinji usatarisira kuti pawo kubatsira hama unodzorerwa mari yako kwete pamwe chingoburitsaiwo nemoyo wenyu. Okay, yeah, that makes a lot of sense. But chinoitika ndechekuti I don't think kuti vanhu kana vachibatsira hama kazhinji unongochitarisira kuwana mari back. Usually kazhinji kana uchitobatsira munhu utongomubatsirawo, just like the way atinobatsira kana tichibatsira kana like kubhadhara maschool fees. You wouldn't say kuti ndiri kukubhadharira so that you pay me later. No, but you are doing it nenyaya yekuti unoda munhu wako kana kuti unoda hama yako. But the only challenge inozoitika ndeyekuti iyo iri kutaurwa panapa yekunzi munhu anenge achiuya kwauri nhasi musi Monday obva ati ndoda $10 handisika unodya mari yaya odzoka after 5 days kana after 2 months odzoka ndodawo $100 odzoka futi ndoda 500 odzoka futi ndoda 4 waya ndikuda 3 waya kana 5 waya unozosvika paunozoti aiwa iwe shamari hatidaro, especially munhu anenge ari munhu mukuru and munhu wekuti anoda ngaatova nevana. Pfungwa kuti inini sezvandakaita zvinezvi ndekakwauri ndoti ndibo mari handisika ndotora mari. Kukumbira mari hakuna kushata handisika, inini ndogona kutongoya chitongokumbirawo mari even kwauri handisika, it's not a problem. But tiri kuti kana iri hama yako akaita zvokuti every 2 days kana kuti every 3 days achiya achikumbira mari wotarisa kuti mari yacho yashandiswe panamba kuti unonzi ndipo mari obva atozwa chichinzi mari yaya akatozogadzira
kabusiness kake akutowana kamari kandi ane kamusika kaakutengesa kudai it makes a lot of sense. But mambe kuti unongochiti wapa munhu mari obva atonza chenzi akatozoenda kumabhebhi akanobhuka 4 rooms unozopedzera wazoti aiwa hatidaro anowana. So it's one of those things. Ndo dzimwe dzacho nyaya dzacho dzozidzi. I'm seeing hanzi mwana waMwari haana kumbobvira. Alright, let me see. Moses Lungu, mwana waMwari haana kumbobvira aita mari ari kutodawo rubatsiro. Okay. Hanzi Kundai Chitima ndo zita rako here. Yes, ndo zita rangu mukuru. If you're watching this video, please just share with your friends. That is, just share pa Facebook, pa YouTube, pa Instagram, pa WhatsApp, so that we can just have this discussion. Even if you're watching this video after Taba live, this live, you can always come through and then we can, do something. Connect in the comments box. I'm seeing Sovereignty muridzi ariti Bible rinoti tanga kuda hama yako yaunogara nayo wozoda wekunze, then Mwari. Saka ana prophet vaita show off pamedia asi wamai achitambura zvobatsirei. That is what Sovereign muridzi is saying. Hanzi Brian Runoza, kana uchibatsira usatarisira kudzorerwa mari yako, is donation amana, musatya kuita madonations. This is what Brian is saying. And then Simbarashe Gava is saying, but unomuonesa manje kuti yamukuita Blaze haisi so iye haazorambe achiita sebenzi. Ndo pachipapa achitaura. Ndamboona isere comment yamboiswa namukoma JCTV. I'm seeing Ladies Karabi zviri. I really want to appreciate my YouTubers who are here. Some of you guys, mamwe acho ma-YouTubers nesanda kunyatsoziva kuti muri ma-YouTubers. So bear with me kana ndikasataura kuti uri YouTuber, but I'm seeing some YouTubers like Ladies Karabi and I'm seeing JCTV Zimbabwe. Guys, if you're watching this video, please just go and subscribe to my channels. Just go and check out their channels. My discussions, on fire, and so you need to go and check out their channels. This is Ladies Karabi. That is the Ladies Karabi. I'm trying to put Ladies Karabi comment up. But Kalista Manyere. Okay, no problem. Ishgane Mamutoro Anokanganwa. This is what Kalista is saying. And I'm seeing Simzi Rusty is saying, Pama struggles, amazinenge dzisipo, zvanaka zvaita, vanotanga kukureva futi, pari. Yeah, this is true as well. Zvinoitika kuti pavanenge uchistruggle, ene nozati chinhu chinoitika. Hauzati handizivi zvakanyatsorukwa sei, zvakasikwa sei naMwari. I'm not saying hama dzangu, please give me right. But I want to tell you something. Usually, if you want to start something, especially kana chiri chinhu chekuti hasichamboitika in your family kana mudzinza menyu kana kuti kazhinji hama ndo dzinowanzotanga kukudzikisira. I don't know why. Vanotanga kutokupa like all the reasons why you should not do it. I remember when I started YouTube channel, there are some people, I'm saying these people who are close to me, now they understand, they know what I'm talking about. So I'm just going to this or anything. So when I say about it, so there are some close people who are around me. Why don't you say, gosh, I remember I didn't have 4 subscribers. Wasn't the subscribe to channel yangu because that's not my subscribers. So I have a link to subscribe by your channel yangu support. Zvikanzi iwe urida ndezvevarungu zvinhu zvauda kuedza kuita zvashande. I know. But now those hammers are now starting to see this thing is now starting to bear some fruits. Vakutanga uchitoti iwe ndatonzwa vanhu vanga vachita nzi zvakati zvakati, ndatonzwa vanhu vanga vachita zvakati zvakati. You understand? So it's quite interesting. But hama dzimwe dzacho dzotokudiscourage, dzimwe dzacho dzotokuencourage. So ndo parotaura namukoma wanga kuti paunenge uri pama1 uchitanga vanenge vachitoona tenga wakachaisa kana kuti wakadhakwa, but kana zvakufanira unotanga kuti tibatsire, ukasatibatsira une chikwambo. So it's one of those things. And I'm seeing Joy T is saying kupa imbwa mukaka mangwana inofuma yakuruma ndo hama. And hanzi na Imperial Dreams, although the guy was wrong, Prophet was supposed to kungo help munhu adzoke kumba, because the guy is asking for money yekudzoka kumba. Vava siri supposed kusiya issue ichienda pa social media.
Ipapo, yeah, obviously, that's what you think, and maybe it's not a problem because personally, I don't know what has been happening, so I wouldn't say anything. Hanzi na Daniel Chikukwa, kana une mari vhurira business, hama yako womutaurira kuti zvioneri. Hey, ipapo majeka, ndoparitiri, I've seen vanhu vakawanda vakaita hama dzavakapa mari kana kuti kutangira business. Mukuru, munhu anotonzi shamari business rako kana kuti munhu anenge atori nemabranch kana 7 handitika kana 10 obva atoti right shamari naakuvhurira rako branch otopiwa branch rake otonzi branch rako tanga rinenge rine zvese kubva kubhaundi kusvika kumabheneno zvinotengesa zvaizvozvi handitika zvese nemafurizizi anenge ainawo munhu riri mushopmani obva angonzi iwe chingoenda unorova basa haiwe mari inomwiwa. After 2 months unenge usina chinhu mushop, so it's no one you guys you just have to understand some of those things. So I really want to appreciate you guys. Those are some of the comments that I saw. I'm seeing network yangu my challenges, so I'm gonna have to go now. Joy T is saying I've given Hama money to start business, but you see Munu coming every month asking for money for utilities. Saka how far? Very true. That's what I'm talking about. Kuti munhu anouya mangwana makusini adzoka kuswera mangwana adzoka obva wamutora chena unotanga business rehuku oenda unotengesa huku dziya odya mari yacho yese odzoka futi shamwari aufa saka zvinopedzisa zvakurwadza. So Mawan, so I really want to appreciate you guys for coming through. I'm seeing there's someone who is in the comment, but not connected, device not connected. I don't know why. Network yangu yakuita machallenges man, so I hope kuti vamwe vese vachawana vacharamba vachiona. So thank you for coming through. Brian Runoza, I've seen you kuti wapinda but havasi kubuda vekuti ndokwanisa kukueda. I don't know why. So I'll be seeing you guys. Thank you so much for coming through, and we are going to be doing this like more often. And it's like very, very, very often now. So please share this video with your friends, and I'm gonna see you in the next. And